Guys, zviri pano nhasi zvakamira zvakadai. Hands success. Ndisati ndapinda munyaya zvizere guys. Ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe, ndichiti guys hapana chekumirira. Subscribe, like and comment. Kukomenda mavideos andouya nawo pano guys. And don't forget to click your notification bell. Kitira pese pano upload a latest video. Guys, hamudarikirwi. Because toda tifambe tese tichienderana. Ndisingakanganwi kukumhoresa kukwazisai mese. Kwese kwamuri kumativi mana enyika. Munofara here guys. Nyaya iri pano yakamira yakadai. And success. Tese tinoziva success ibudiriro. Hakuna munhu asingadi kubudirira mulife. Hakuna munhu asingadi kusuccess muupenyu. Munhu wese anoda budiriro. Tese tinoda kubudirira. But chinyaya chindaenda nacho chekuti hauwani success kana usingashandi. Success haiwani kumunhu asingashandi. Success is not for people who give up. Maona manje. Kana ungori munhu anongokasira kungo-give up, kungokundikana so, ukarwadziwa nebasa, kana kuti zvinhu zvikangokuomera so, wakuto-give up, wakukasira kukundikana. Changokubhohwa so, wotokasira ku-give up. Hauwani success. Saka unofanira kutoramba wakashinga. Usa-give up, usakundikana kana uchida success. And success is not for less people. Success haisi yesimbe. Haiwanikwi success kana uri simbe. Kana uri munhu asingadi kushanda, usafungira kuti unozofuma watowana success yako, watobudirira muupenyu. Never. Unofanira kutoshanda nesimba. Chero chibasa chako chichirwadza sei. Ramba wakashinga. Usaita husimbe. Kuti izvi zvinorwadza kana kusarudza kuti hai zvandiiti izvi. Hai zvakadai izvi, izvi havisi zvangu izvi. No. Ramba uchishanda kana uchida success. Iwe ndio unoziva zvauri kuda muupenyu. Ramba uchiita ichocho. Success yako inodi unoiwana. Because Mwari anotoona kuti munhu ari serious neupenyu hwake. Regai ndimubatsire. Mwari anobatsira nodi anozvibatsira. Hai success. It's not for people who give excuse. Ngoda watuti wakungopa ma-excuse. Ukaenda kubasa. Kwaona basa ikoko. Ukangoti shandi wakutopa excuse kuti ndakuda kumbodai. Ndakuda kumbodai boss. Boss ndakumbodai. Wakungopa ma-excuse. Antoona kuti boss dzimwe nguva gona toona kuti mupana waisi serious. Apa ndiye ine dzashuya achiti ndikutsvaka basa. Ndikaiti siyani ndaida kutomupa parinane but hazvitoiti izvi because ma-excuse yacho awandisa. Saka guys success pane zvinhu zvandataura izvi. Husimbe less. Ku-give up, kukundikana, nekungopa ma-excuse zvinhu 3 izvi. Ukazvitevedzera, hauwani success, haubudiriri. Saka iwe unofanira kuramba wakashinga mukushanda. Zvinhu zvako zviite. Usa-give up. Usaita husimbe. Usasarudza kuti zvandidi izvi. Ndinoda zvakadai. Because zvaunoda izvozvo hazvisi kuwanika munyika medu. Ita chero chamungainyama. Kuita sebenzi ukanzi pari kudiwa chakati, woti ichocho ndinochigona. Because hauzivi panobudira success yako. Hautangi ungori muofisi. Unototanga utori kunze uko. Pedzisiri wazobudirira muupenyu. Wasumudzirwa. Wabva pane chimwe chinharo uchiswa pane chimwe. Haungotangi nekujambira ladder. Unotanga step 1 zvichikwira zvichienda. Ndonyaya ndangoya nayo guys, tingoonesana. Ndichitenda vese vakasubscribe. Nevasati guys zvichiti hapana chekumirira. Tamuroad yekupinda mu2K subscribers. Saka guys pasina ine handipo. I need your support. Thank you guys. Like a Hellcat.